Guys, kumwe kubaka munotoshaya kuti ishavi here chii? Panobirwa pacho vanhu vari parufu vari kuchema mufi umwe ari kutoda kutoba ipapo, ari kutoita purani yekuti ndobasei mota. Nyaya iri pano hanzi mbavha yakaita tsaona mushure mekuba mota parufu. Guys, zvinhu zvotoshamisawo izvi. Nyaya yacho yakamira yakadai, hanzi murume ane makore 20 ekuberekwa kugokwe akabatwa mushure mekunge arovera neimwe mota munguva dzaaitiza akaita tsaona. Desire Pendekwa waSabhuku Njelele akaenda kumapfungautsi kurufu. Akamisa mota yake Honda CR-V achikanganwa kusiya akakiya. Murume aiva parufu apa akanyahwaira achinotsvetukira mumota ndokubva aitiza nayo. Mapurisa akakurumidza kuziviswa nezvekuba kwaive kwaitwa mota iyi. Paakaona kuti aiteverwa nemapurisa, mutengarenga uyo akatanga kumhanyisa mota akatadza kupinda paCave Road achibva anoroverana neimwe mota. Tashinga akabva asungwa panzvimbo yakaitika tsaona. Guys, ndo nyaya yachona iripo iyi. Saini ndinongokurudzirawo vanhu vane dzimotokari kuti hazvinei kuti parufu wasvika nemota yako kana kuti pachechi, usasiya maki yako arimo uchitemba kuti parufu ndiani angaba parufu kana kuti ndiani angaba pachechi. Because vanhu vanovinga zvakasiyana siyana, pangava pachechi, pangava pamafunctions akasiyana siyana. Umwe naumwe ane chaanenge afambira ipapo. Saka ukangosiyawo hako wakiya mota yako, hazvizokupinzi muna taisireva. Ndo nyaya yandangoya nayo guys, chingoti mungohwawo. Thank you nesupport yamuri kupa. Like